Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holiday achinyomba baby mama wake Tariro Chelsea aimba ngoma itsva inonzi We Don't Do That Here. Aenderera mberi akati I got people who looks at me differently now because it looks like I hit it and I checked out. Wakauya wega kuzobvisa blouse. Zvaita kuti vazukuru vambuya nandavatsango vachidedza kuti aiwa cheketa mwana usatudze zvinhu zvisina nebasa. Muna akati problem ndiye kuti ukuda kufadza vanhu nezvinhu zvisina basa. At the end of the day wakatundira mukati. Muna akati paakabvisa blouse wakadii kutiza sezvo chitakauya ega. Muna akati be a man bro please. Don't stood so low. Asaenderera mberi Holiday akati I thought it was a missionary but obviously you were on mission. Endo zvataurwanza wanga wagara wakaronga izvo uchida kuti inini ndikupe mwana. Mumwe munhu auya akati I think Chelsea should move on and heal and take care of her son hake. Mumwe munhu akati kana akauya ega kuzobvisa blouse iwe wakatundirei mukati chengeta mwana iwe mfana. Mumwe munhu akati chengeta mwana iwe mangwana hazikanwe. Mumwe munhu akati have some respect benzi. Mumwe munhu akati audi kuchengeta mwana at least have some respect. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Holiday adedzera kuti ezvinezvi Chelsea akavhura ghost account ari kutukana nemukadzi wake. Saka ndizivi kuti munoti kudi mukadzi wake anonzi Kimberly. Holiday ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Ari kudedza kuti wakauya kumba kwangu ndakagara nemafesi angu ndikarova zvinhu. Saka iwewe wangagara uri pamission. Indaifunga kuti missionary. So handizi guys munoti kudi asi vanhu vakawanda vadedzera kuti aiwa ita respect iwe mfana. Kana vasingangodi kuchengeta mwana achingotaura asi vanhu vakawanda vangachiti ngaachengete mwana asiyane nekutaura zvisina nebasa. Handi akatundira mukati here. Thank you so much.